Saka iwewe unotofunga kuti type yevarume vari kuroora nekuengage macelebrities ane mbiri nepast yechihure kana kuti yekuposta content inonyadzisira kuti varume ivavo vakatopusa zvekudaro, zvokuti munobva matoti kana time yako yakwana unogona kungororwa pasine nekuti past yako yakasviba sei. Iwe unoziva here type yevarume vanonzi mahomosexuals kana kuti maromance scammers? Chimboenda kudictionary kwako umbosecha word zvokuti homosexual randiri kunyora pascreen up kana kuti rekuti romance scammer, uzive kuti vanhu ivavo vanoita nezvei. Pari kuroorwa vanhu vayaveka type yemabhebhi aya panonga patoitwa macalculation, panoitwa inonzi risk to reward calculation, kuti hongu bhebhi iri rine mbiri yekuti rakamboita zvechihure kana kuti unogona kungondihurira, but what do I gain in the process yekuti azorambana kana kuti in the process yekuti musikana ye azobhaiza, nekuti vanonga vakatagita zvinhu zvakawanda paipai. One, bhebhi rine huge followers. Unoziva here kuti ukaroora munhu ane huge number of followers kana kuti wakava close ne-celebrity, iwewo you get inonzi instant attention, zvekuti you can easily get 30 to 40% yemafollowers emunhu iyeye within a month. Imi chimbonudzwa kuti kana bhebhi rako kana mukadzi wako aine 1 million followers, ukaziva reka bhebhi kakunzi wakanaka naaisho speed kaikai, ndo zvinongokudza power yekurecognize kana kuti yekuva close nemunhu akagadzira manumbers emafollowers kudhara. One, varume vaya vanenge vakatageta advertisement, ma-advertisements akawanda aanogona kuita achishandisa akaunti yebhebhi itori nealgorithm itori active kudhara. Two, anenge achitageta mabrand deals. Mabhebhi ayaye hongu vari kuitawo zvinhu zvakupedza zvazve, but vari kuclosa mabrand deals emari dzinopisa ende emari svinhu, tisingazotauri mari dzavari kuwana from content creation from mapeji avo akadai nana Facebook, Instagram neYouTube, vari kuwithdraw mari futi. The same zvinongoita vasikana vachitageta varume vane mari. Kune varume vakangwara vanozviita in a different way, zvakangwara zvine kachitsotsi ende zvine kachikoro mukati. Kaida kunoti madhirika kaunda 10 years kuti marriage idzodzo ingani dzinoita 10 years. Uchiona kuti macelebrities akawanda emabhebhika anoroorwa osiyiwa, anoroorwa osiyiwa, anoroorwa osiya. Pane varume vanonga vachitora mari vachienda, vachitora mari vachienda, vachitora attention vachirowa pasi. Kana uchida kuona kuti haisi mistake ende hakusi kupusa, iwewo uri musikanaka, ita mbiri yekutrenda nechihure. Ita video riri viral rinongasira rotrenda asi usina chinhu, uri murombo usina kana sendi, uone kuti pane murume musvinu here anouya achikuengeja achida kukuroora iwo. Hatisida kuwandirana panapa kuti murume atore kana kuti aroore bhebhi rine mbiri yechihure kana kuti rine mbiri yerimwe zita rakasviba rakambofambaka, anokalculate what do I gain. Hongu ramutora hangu nepasi yake kapa ndinogena chii? Otherwise kana ungorine mbiri yezvinhu zvakadhakwa ka but usina chirukwa, hapana anombokuona ende hapana anombokuroora, ndiri kunyepa here. Timu rangu musasimbiswa kana but usati vanovenga hako kana nekundipopotera pano zvandataura ndanyeba here.